ndiri chikomba chomukadzi wangu. Taura tinzo shama. Kumana unegara mumakendo roba. Taura. Statement reva. Ni chikomba chomukadzi wangu. Wanzo shama. Andiri chikomba chomukadzi wangu. Ombera utaure. Rudi udini. Shamari se uyari kuramba se wamuchikomba. Chikomba nezvako kuti izvo chikomba ichi ndingachisenzesa basi. Umusenzesa basi. Ona. Alright. Nayi antu wasenzesa basi. Awunai. Awo kata uzi. Ayo, kata uzi. Umusenzesa akasenzesa ruko. Akasenza. Vanganonoki kutaura. Murume uyu auya aona Samoni radzoka rinenge rechipiri. Pakutanga akapuhwa Samoni, ndokubva mupurisa akaenda ikoko, ndokubva asvika ndokubhadharisana nava maSamoni, ndokubva vawirirana zvavakawirirana kubhadhara $80 yemaSamoni nembudzi yaakachajwa $75 mbudzi mbiri by 75 and ayo 35 then mombe 1 avhanzi imwe mombe zvakare ipa mukadzi wako pakutadzirwa kwawaitawo ndachiko uyu akanga batwa nenyaya yekunzi adanana nomukadzi uyu ndiyaibhadhariswa zvose zvanyoreswa pandokusaka muri kunzwa uyu achinzi ndakubata nemukadzi wangu akabva abvuma kudaro akanyora pasi akabva vasainirana zvavakasainirana zvinova ndozvaatipa kuno izvi zvinhu zvakazobhadhara nemwana iwo kwabhadhara kusvika papi waita wabhadhara for the record chikoro hatisina muno mudari kumwata kuramba chibadzokeredza ipapo hapana mupurisa wamambo anotonga nyaya inoyaka kunani saka makaona akutonga nyaya uyezve kana auye makaona kuti menditaure namambo anenge asingataure nemunhu aukaza chimambo chake chinoda kuzoti chigure vanhu ava mari inini handikoko wakabhadhara chii wabhadhara chi mombe ngani mbudzi dzikaenda kunani mbudzi wakao dzikaenda kunani kwari tipepe para munganyorana basi zvakakutora mbudzi idzodzo mari alright ndoda kuti mubata nyaya vaitonga nechiko ndiangarichi Kumana kuti ndibhatirisa mwangai. makarara mese asi makadzingire aiwa kandimuirira zvakasaina kakubvunza zvakasaina apera kumene akasaina majeta waibhadhara sei rose waipa wakurana bhadhara waikobhadhara sei usina kusaina sei because hapana mambo wangu asikoba zedinga unosandi mambo iyo shamani batsiro ukabhadhara kudhara ndichamuchacha nokuti wabhadhara kudhara saka sota chokwadi ndichakurwa dzimwe mumbeina uchaona nhasi noti utore siti yako yakanaka uone zvaticheteva mwanenge iwewe iweka satambelei unonzi godfrey ke zita ona ndo zita rako here pazasi usiziyambi ndizozvo akasaina modeni nyaya kwabhadhara kuti anokushandiswa kuti kurambirei pazasi asipokupesera
signature kuwewe. Murangidzi. Ine ndini yako dik. Ayo, siyana. Kasiyana kasiyana. Signature kasiyana. Awawezi. Alright. Asa abo kabhadhariswa. Mpeji rakudalika aruye. Akatotora bana. Tekana tisakudzirira. Ndisipana. Kawani. Nyebe. Awuzisi. Sasa ukira dare wewe. Ana expression ka. Ndapomerwa ndakatorwa mombe dzangu. Sasa ndakumbira. Mama, yang berapa kali? Aku mau duluan sama Pak Zacha. Pero orang yang boleh kono. Saya apa Pak Cici? Awak terus awak. Janu. Wah, Baba. Mama sih. Achos. Iwe boga pada rokok kumpa kwa. Iwe. Boga pada. Anak udah pura kemumbi. Boga pada rokok kumpa kwa. Kwenye. Kamu nyerah bahasi rokok kumpa kwa. Pati serap. Luar panah be. Luar pun pati serap. Boy nani. Apa banyak amewasi amai pakabuka kukomboizi kukomboka bakoni chokwa ndinga kanaka tipedzinyaya inini kana uige inini ndakaita kuzvanga changu uye wakaita mwana wako yandinga kushedza achiuya nomumwe wake anyarare auya nomurume musesandi manje murume ndobvadzore chipiri ndokubva vauya vachiti ane chikombo inini ndanga ndabuda ndisikonana kunoorga nabheji saka baba wacho ndibvo vanga varipo saka nyaya iye vaitaura nyaya yavo handikubva vapedza ava baba vakada kuti pavakada kutaura kuti ngendibvunze ndipo vakanzi musabvunze nyaya iyi taitonga taipedza kudhara pana patina mubvunza baba vake manje varume vangu ivo vanzi musabvunze nyaya iyi taipedza kudhara taitonga kaa saka nditaipo kumuzivisa niko kuti ndinochikomba ndomurumochi wemwana wenyu uyu anga asipa angatokumba uyu murumoyo anga aripo inini zvamwana ndinamai vakarona kuchitambura mukomana unga asave kupedza nguva yedana mukomana akarara nemuroora wangu zveshuwa ndakamupedza kukutanga pacho baba kuze weku ini mamuchiloga muroora wangu pamashops zvitese mukatomboturwa mukaramba mukadzi wacho ezvinesondivaza pamukudze kana pakabva mukuta nemuroora wangu shiri dziri mudenga dzine maziso mbeva dziri pasi apa dzinonzwa pamukudze rwakana kuchena ndikati mubvandaredza mukadzi wako ndikati iye mama mukudze murume wenyini akana nemuroora wangu zvikanzi iine mamukudze ndikona kusiya zvezvokataura kukwana uye atakamuchema akati roni ndiregerero chokwadi ini zveshomba mako ndakarara asi pandikarara nemukadzi wako mumba hatina zvasikaita chandikaita ini tikaita nemukadzi wako kugomo asi ndanga ndikadzirira Nise mombe zake ina. Yes. Apana chomba chokuma. Asi chatoka ina sei. Kapeta mari chiko. Kwa mamisa mari yake anokwa kuzurira bhayesu padita nixida akakwa kuzurira mari yo kudare kuno. Itorwe nemurumo. Kuti murumo tamuka zibachena kwa. Maria akatoa ngodzo kunani? Samari yembudzi. Atete yaidzoke kunani nawe. Uyu akatambira mombe imwe checho. Sankomana akabhadhira mombe nacho. Asi zvinoitika mune manu ukashauka murume akasikorokoza. Mukorokoza. Angosheka kumbaka. Ini nyaya iyi kai zvakaitika inini ndakaenda kuchechi kurusi wa 15 natezvara kuna munhu wangu kudharweni ndabva ndadzoka uri 15 16 ndadzoka musi wa 17 ndasvika musi wa 17 vanhu vakandifonera vakati
ndienda kudzokera kubasa ndabva ndadzoka musi wa 17 kumba ndichidzoka 18 vandatamba holiday ndabva ndada kunohodha vandadzoka vandatamba holiday 18 19 kusuwa 20 avabva ndakumbirawo maki ekumba kumusoro ndida kuenda kumba kunoda kunotesa kumba ndabva ndatava pane makitu lokuretu repashopu neloku rekumba ngari maluka akafanana pane makitu ari akatese takura iyese notese kunokina ndei ndobva watora maki ebva waenda ndobva wadzoka chodzoka ndichitsvaira zvakanzi hagoda dondijairira goda dondijairira ndobva ndatava vaita seipo zvakanzi hagoda dondijairira ndobva ndapedza kutsvaira vandabuda ndakunda kwa mama vandasvika nditongotodya masawu ndobva ndadzoka zvasangana parodi vachitouya ndachitiwa nokutsvagai ndobva ndauya vandasvika kumba kwekwe vandagara musi wa 20 uri musi wa 19 musi wesandi mama wangu bva wandifonera zvakanzi vakatanga kufonera ava zvaka ndachikumbira kuti maikeri vauye kuno kune munamato uripo ndobva ndaenda musi wa vatenda tese naivava ndasvika kumba ndotaura nyaya iyoyi ndikutokumwa mautaura kuti muda kudwa pachena nyaya yechikomba tapedza imi musazvinetse zvei hapana pamungambobvonda kanavo mune murumweni andinotopapira ndadanana naye amunongamadana naye andino saka ita vhiki zvakanhasi Orang orang kerja mana? Tahu yang lain, aku tu mangai. Sekarang tu sudah tahu yang jauh. Sekarang kita belum kerja. Jauh. Yang punya baru. Mau pasti udah tahu. Bukan tu tuang tu dagang bukan so. Kuma ya boy jauh ini. Yang kalau pilih dari aku kan. Biasa jamaah tu memang rumah injus ya. Ya bos. Macam itu. Tapi sekarang itu sudah dia isi nasa kira. Wah isi dia yang orang mau jauh saja mau terus tinggal. Wah isi yang terus jauh. Nuncaze. Sitemkazi wake mubizina akuviriga wati wesirango arinoda kuvedu pachena mukadzi uyu ise muzinati anonga mukadzi wauyu kana kuti moone kapu dzakatora mwana modzorera zvinhu zvaani zvakaoma Tidak musa ina mesimu loira. Semoga. Gara apa? Kamu dah. Mana tu? Aduan kamu. Sudah pun ada bahasa berbahasa. Ini saya dari next week. Pasal saya mendak. Dulu pun kan orang juga istilah boleh dari masalah lagi. Ini saya berbiasa biasa. Ujung mana dia kalau sekolah belajar ni. Saya bisa mana dia kabar orang mulu ikut. Kamu bezau. Uya izita takabhadhariswa kwamasamona acho. Aizanya ntundu rokudai. Kasapite mari yaifombarwa chikoro kamu bezau. Ane mundu kuiza sabharani. Manya zakakuwa chikoro yacho iyo. Asikove mari yetunoida kuno. Kumamba punishment yake baba. Apedza chine ndokabhadhara next week shama kumbe mbiri next week $500. Sumuga sikomba zvisisa manje ndakutorowa nehana ndotorerwawo ndamupa next time Chichinja nawo.